Come in. Morning, sir. Morning, how are you? Take a seat. Thank you, sir. How may I help you? I'm Mr. Adet's wife. Okay. How much is I can do? Sure. Yeah, I do that. What's your 200? Wait, around the tower. Okay. For you, no time. I'm going to flash bus. I'm going to already by 7:30. My number. Thank you so much. For me? Yeah. Thank you so much. So much. alongside Triple T. Dzinonetsa nyaya dzeruredzi. Triple T uya undibatsire musha wangu chokwadi ungaparare ndodiniko kuti usaparare panorwadza chokwadi kapandimire dzimwe nguva kusaziva zvitwa murudo tidzidzise ivo tiri vatsva vetsambo vagoni zvavo kune vakabudirira tikupei maoko makashindurudza nyaya irakareka shuva inotonditambudza nyaya yerudo ngati inondishungurudza nyaya yerudo aiwa inotonditambudza nyaya yerudo ini inondishungurudza nyaya yerudo shuva inotonditambudza nyaya yerudo ngati inondishungurudza nyaya yerudo aiwa inotonditambudza nyaya yerudo muchindiona kudai ndanga ndakasimba asi zvakazongouya ndapinda murudo ndainzi chunhumani pamberi pezvimoko asi zvakazongopera ndawira murudo irudo runotapira ukawana nokuda asi rugokuvavira ukashaya nokuda vakomana vesimoko vakamboimba 1 anotyiwa hataure ndaifunga manyepo ini inondishungurudza nyaya irakareka shuva inotonditambudza nyaya yerudo ngati inondishungurudza nyaya yerudo aiwa ino musha wangu chokwadi ungaparare ndodiniko kuti usaparare panorwadza chokwadi kapandimire dzimwe nguva kusaziva zvitwa murudo tidzidzise ivo tiri vatsva vetsambo vagoni zvavo kune vakabudirira tikupei maoko makashindurudza nyaya irakareka shuva inotonditambudza nyaya yerudo ngati inondishungurudza nyaya yerudo aiwa inotonditambudza nyaya
chihureke inondishungurudza nyaya yedu shuwa inotonditambudza nyaya yedu ndati inondishungurudza nyaya yedu aiwa inotonditambudza nyaya yedu muchindiona kudai ndanga ndakasimba asi zvakazongouya ndapinda murudo ndaizitunumani pamberi pezvikuku asi zvakazongopera ndawita murudo irudo runotapira ukawana nokuda asi rugokuravira ukashaya nokuda vakomana vesimoko vakamboimba wani anodyiwa hataure ndaifunga manyepo ini inondishungurudza shuwa inotonditambudza aiwa inotonditambudza ini inondishungurudza shuwa inotonditambudza Lillian. Than the Berlin Cathedral. This is the largest church in the city, and while the current cathedral dates back to 1905, houses of worship have occupied this exact spot since 1451. Still today, the crypt of the cathedral holds the sarcophagi and final resting place of more than 80 Prussian royals, including Frederick I and his queen. Berlin also offers two identical cathedrals. The French one was built in 1705, the Huguenots fleeing religious persecution in France, while the identical German one is dedicated to the city's Lutheran community. Just to the north, we find the Berlin State Opera, and next door, the Old Library. Across the street is Humboldt University, the oldest in the German capital. Next to it is the Zvake House, symbol of a failed assassination attempt on Hitler. Boss, thanks honey for today. Lillian. Hello. Come here. Can you read this message, please? Thanks, Nani, for Is he still your boss or your love? my boss, Olga. He's my boss. What about the message? Ah, come on. Message yanakana basa. Chero umwe munana kunongo kuti hani sweet ati ndinotendwa because ndinogona kushanda zvakanaka muoffice. Saka pane problem yekuti boss wangu anditende kuti nhasi zvawaita izvo wagonawo here. Mupabasa pane mafavors. Iwo usotomboshanda muoffice. Ndonetseka kuti why usoro uchindinetsa uchindibvunza nezvemuoffice. Kuti hani zvinorata kudana nemunhu. Kungota mwana ngoti darling sweetheart chichi chinoshandisa. Anashandi kuone. My issues are in there for it. Munhu anogona ngokutenda kuti washanda zvakanaka muoffice. That's all. Please listen. Ari kuya kudropa pagate. Yes. Zviri masango. Ari kukuisira message yekuti thanks honey for today. For what? Kushanda zvakanaka muoffice. Kundidropa kwasitenya kuti iwo haukushanda ukagara haundipe mari yelift. Saka unokuda kuti ndiende kubasa kwacho. Ndoenda neka newe wakangogara panapo usina ndipe mari transport. Unozati chii? I think ndofana kutora procedures panyaya idzi. Panyaya yefoni yangu. Yeah. Yandakatenga mari yangu yandikushanda nini manje? But you're still my wife. Yes, I'm your wife, but you're not good enough to be called your husband because the house will change and the room change at nini. So from the day when I'm now your husband, you are my wife because I'm waiting for you. Hey.
Ndoko kuenda nyaya. Yeah, akakutamisa time yangu ndoda kumbofresha, ndoda kubuda. I want to go out. Saka utondinonono. Unless kana tinoda kudetsera nekubika mvura yakupisa. Because hapana chimwe chinhu chauri pano pano. Lillian. Yeah, I'm still Lillian. Ndozvinzo kuti urishedza Lillian. Mbomira zvauri zvese. Kana kuda kuti ndimire shamwari. Enda unoshanda uchengetese mukadzi wako kuti men enough. Kana usati wa men enough, usanudze zvekuita. Because inini ndiri kushanda. Panoita zvandoda nemari yangu. Ndokumbira kungorodzera mari yangu. Tozotaura. Tozvina ndinanguva yako. I don't need your time. Time. Oh. She's in love with us. Anyway, I have no option, but I should have to do something about it. My name? Pakuda idzai. What are you doing? My issues are fun, but now it's strange. Kuchiko chiri kuitika? Kuratidza kutogumbuka chaiko chii? My name? Ndakaendesa mukomana basa. The best friend here. But Yeah, right now, zvakuendeka I don't. Kuchii futi? Arikuya chidrop paketi nemota. Ah, Instead yekuti andirespecting achatokwanisa. Chero zvinhu zvaakuita zvacho asi sichatozwise kuti chii. Muno macho yangu noizi tikatotaudzana ari kutopindira mumoto kuti achatose chichitora zvinhu. Then ndine message recently yandakabata yakanzi thanks for the day. Akaronga kuti ngamubvunze kuti ndo time yamuri yamakutoza kubasa. Then she said a lot. Akatoswa pakuntaura kuti ndingatomukadzi yake. saka you mean avari kutodanana here kana kuti kufudzidzira? I got the message. Ah, kutsisi wangu chiko. Inyaya yekuti hamusi kushanda. Ndio zvaaritaura. But handiti ndimakamutsvagira basa. Yeah, I think something went wrong. Ukona ndakutora ika. Something went wrong. But I'm not saying pane zvikiitika. But in smart panel. Try by all means kuti mubate all the counts. Unyatsonzwisisa kuenda nechinyanya. Aiwa ndototaura navo bangura hazviti. Ungati married woman anodanana nemwe munhu. I don't think kuti zvinopera musha. But ngavasadaro. Tsisi ndevazira vasingadaro kumuziya. Mine. I'm stressed up. Vamukusabatikane zvenyu. Kuti chimbori chiko. Zvakaoma. Naivisi chiko changu kuti tisapana. Chandikuita ndokumbira wangu mbogara pasi. Handina waini. Taura zvamukudanda uye. Kunochinja neikwe mimi. Kuchinja chii? Mune vangura toona ndokuvapa stress. Chini taura nyaya yenyama tichedzera pano. Haikona kusara kuti ABC hatizoisi. Komukudanana nabosi seizve. Mazviona kuti ndatoratidzwa mameseji. Telefoni yangu. Tabasa rekusara mchimbi nyaya asi makudanana makuru maurambura. Imunokuramba mangu manje. Naisisi mukuti zvamunoita ndozvatinoita. Munodya inini. Munogeza inini. Munomwa inini. Useless things. Vanhu two vanosara vachiita business rekundinyiya mutadza mutsvaga mabasa. Iwo uri mwana wamai vangu sadzora irero. Ndozviziva but handisaidzire zvakakusauraya ukatumwa mudhimurayo. Hamukuona. Imimi ndimuri kwatiurayisa murume. I don't have your time anyway. Ndine zvakawanda zvandoda kuita. Saka haina baba ndokunovaudza. Next time ngatidaidza nyaya dzakadai so. Iwona. Aiwa but ndinodada. This is my house. Ndinokashanda zvinhu zvese izvi. Handiti. Saka ndina nguva yenyu. Ndokumbomboripa space. I want to go out to refresh. Sis, kudya mari dzangu. Aiwa. Ndomapekera vari kuitira. Ndozvinotoitika muno. Listen. Yembe. Ndichendere mari yangu iyo. Murume uyu anondona ndine magara. This is my money. So mukadzi wemunhu anopfeka zvakadai
Asi makati aiwa zvakutoda maifundisi zvamuri kusisira mazano timbonyatsogare pasi titaura. Aiwa mudiwa wangu ndakagara ndakusarudza nemwoyo wangu ndakatosvipira kukurora zvangu ndoda kukuratidza kuhama dzangu nekuti ndiwo nyaya dzako dzekuti unoita basa rekutora foni yangu ucharidza chimukadzi chako ichi chandakakuvigira panapa pameseji nekuti musoro wako kupisa unoda kumbotonhodzera zvishoma. Anyway, I don't get your time. Foni ndakatenga nemari yangu saka iwo hauna chekuita pandiri. Hey, Moon. Hey, muka, kweli. Yo, kuna kwa hizo rendo basi. Muka nambikira chini. Yeah? Unataka nambikira chini, rendo basi. Uzati wakuita house ngepana pale. Usati chi. I knew this will come. Asaka mbona murume akapusa sewe. Ndikuitira zvese. Unazondipura zvakanaka. Nilena masha. Anyway, I don't have your time. Banas, munhu waita tsvaga chikafu chakachibika ichi. Tazvitorara munomu. Asikurara zvakanaka. Banasi wecharara zvako pambedha. Mubedha ndakanabatana ndakapurangirara pambedha. Ndicharara kudaining hazvina basa kuti mubedha ndendakautenga zvinhu. Because kana ndinewo so handizivi kuti ndinonzwa sei kuti nditaza kunyatsorara ndakasununguka. Unoziva tichi? Yeah, it's because of money, but one of the days in my vacharatidza simba rangu. It's okay. Anyway, ini nangu kuti andikubiketi. And I don't big at here just point. Whatever chomukuda mukitchen. No problem, say. Zvandiri kuita ine. You datenga chikafu chako Banas. Each man for himself. Mwari wako ndiye achakuigira chikafu chekudya muno mumba. Handiti kuti mwari. Vamwe vachiti mari vachitsvaga mari vachiti mwari. So your God will provide. Banas munhu achatenga chikafu chako. Lilian, ndikandikuudze chinhu wani. You know what? Uri mukadzi uri mumba sezvawakaita. Handiti tamba tsori yako yarutamba. But hakuna chisingaite sechinobhururuka. Chinoita se chinomhara. One day uchandifunga. Handife ndakafunga murume akaita sewe asina batsiro kumukadzi asingagoni kushandira mukadzi. Saka zvakafanira kuti handina murume because zvese ndiri kungozviitira. Hapana different yekuva nemurume nesava nemurume because ndogona kuzvichengeta. Time will come. Paichauya nguva yacho ndopatichazviona titangira ipapo. Morning. Fine. Aya ndo mapepa evanhu vatinofana kuita follow up izvozvo. Nasina kanisa. What's it? I'm doing gym. Let me give you a massage. Really? Yeah. I think you like it, eh? Yeah. Okay, you go more. Sure. You can come when I'm Sure. Yeah. That's fine. I'll just moving. Very nice. Hey girl! Lilian! Oh, please come, eh? Oh, what's up? Nothing, yes? Tell me what's happening. This husband of mine is a pain in my ass. Akatora foni yangu shamwari kuzondibvunza kuti aona message yapo. Hi girl, Mira. These days, murume anobata phone ya babes. Yeah. That man is something else. Don't tell me. Saka, we have a plan. Just a password phone yangu. Iwe, isaka na ma password 8.
It's just fine. You know, men are something else. You know, this place in a mirror is something else. Look at me. Right now, single, satisfied. Even Gucci, a girl. She might just get this. Just take it. Even see her, not bad thing. I mean, so what's cooking? I just want to bore. Tell me. Chimney changu cheche. Kuya kundi. Sisi, samura bitama sana ndikutomba zvifari apa na. Chicho chamuru kushinza. Karapasu dzikana, cool down. Tawa ndinobadzinga vese nechimurume chawo. Zvava kuswera vachita panapa chavanzwisi. Asina kulinkana. I think so. But Sha. Sisi, ndinotaka kunzwisise. oh guys. Pane munhu kwai. Because money talks in my Your money talk ngavakureva we. Icho chichi. Unotitasa chichi chaunotasa pana Na zvana mai iwe masmanda asisina basa this place. Jack unodya Jack panapa. Iwe ndikwanire wewe. Like seriously, Jack girl. Uchitanga kurohwa na Jack. I told you. This man is something else. He's fucked up but tinofana kuziva uyu. I'm still Lillian. The Lillian you know. that girl, my girl. Wait, my friend. Chona shanda kumita Jack. Yeah. One day you What's will up? what you saw. My name. What you saw? What you saw? You know when sa kubasa kusage marino sense. Basa rikugara ne hairstyle imwe chete 3 months. What's up? Basa, what's up? Anyway. Basa. Basa vani mti. Damn, you know, I know that. I knew that. Look at me. My girl. Yeah. Lillian, you know. That one I know. T-Bice. Girl, show them. So, I need to go. My man is calling right now. Okay. Yeah, I'll see you when I come back. Just By up 12. Just up part. I know then out na boss. Yeah, exactly, girl. No, Later. You were so big. Now would you come and mention how good? Saka ichokwadi. Nganyika yapanduka shu. Kuda mari pacho. Tichazviona kwachita. Asana mbofamba nemurume wangu noza asati amboenda kunzvimbo dzakadai. Sonomo wakabhara nzikeke kuendesa kupi? Murume uyasha. Iwo panoenda namamusha kai. Serious? Bye. Andazvoona. Andakasikirike ruziva so. Wazinoona iwewe nzvimbo dzawandiendesa so. Handisana kumboenda nzvimbo dzakadaro. Ndofunga dai wangu possible. Ndingadai ndisingatomboziva kana kunoku kana kuendawo kumapaki. Leki kwatakamboenda kuya. Sidiki zvivi. Serious? Sidiki. Ndimda tokuendesa kuri zvizvi. Ndofuna kuti mopinda kana. Tienda ku UK. Atienda tuTanzania. Apa UK chapter. But let's hope sushaita ndinoza chichi. Rimedzeza ndakazorara ndakaisa mayebonzi kunzeve ndakakaramba saizvi paine kana usipo handirare saka munhu anenge kuwava ndikuimbira iye ndoga yoti ena ndinewe Ndakadzakwa dzako kungesha akazogara unotsvaka makumba
avarairwa uzvona paranzwa anozotaurisa manje. Iyo shataridze basa ri. Kuda kuchichaidza munhu. Anobikirwa. Kuda kuchichaidza munhu. Handisi kumujaiza but ndofana kumbobhaizabhaizawo as long ndiri under roof yemba. Mukadzi ndakatotora. Zvakezvokuramba uchimujaidza kuti unomubikira zvezvikasi. Zvake zvezvo. Ndozviziva kuti wakanditora but as long uchiri naye nombopawo respect kuchana kuti vanhu vasataurika. Nyika ine maziso shaka. Vachiri kumusha bhova. Okay, I realize that you are good. Jack, you're still handsome, like... Jack, come on, that's your problem. I'm fine, anxiety. Jake, man, okay, fine. Jack, you see the way I am? Yeah. Hey. Jake, come on, you know, that's your problem. Hey, okay, fine. Garapasi. Okay. And when it's I. Please, okay, fine. Jake, at least just listen to me. Dokumbira. Straight to your point, okay? And that time. Okay, fine. I could only die rafu and so. Okay, fine, Jack. I once told you that. Please. You need to come to your senses. Say that you realize what a queen I am. Jake, okay, fine. Do you know General? Yeah, I know. Yeah. And do you know Kuti Lillian this other day and you still don't want me. I told you, just marry me, and Jake, you didn't listen. Okay, fine. Yeah. Okay, Jake. Please, Dokumbira. Jake. Please. Okay, fine. I need to tell you I still love you. I will chase you out. No, Jack. Okay, fine. What I mean is... Don't touch me, please. Jake, I need to help you, man. And you were saying, please, come on. Okay. I know everything, please. Angie, I know everything. No, come on. There's no point for you to sign in. Oh, shit. Please. Jake. Okay, fine. At least, hey. Jake. Okay, fine. Lillian is dating General. Okay, fine. Just do whatever you like. But I still like you. That. Jack. I don't even Jake won't get you, so that's the thing. But I'll continue loving you. Okay, anyways. Okay. Wanna take please. you for lunch? Take a leave. Jack. I said take a leave. Okay, fine. I still love you. But okay, fine. General is dating your girl. I don't mind. Queen. I don't whatever mind. You call her. Bitch. Just do whatever you like. But I still like. I said go. Man, your mind. That I know. Bankuru, quando kunzwa noise, chiri kuitika. Aiwa ndiudze indanzwa unge shamwari yasisi yanga ichipopota. Shamwari yasisi. Munongoziva kavangogara nongonditoka kavana vese. Komaita sei? I don't know. Ndiudze chokwadi Bankuru. Pane zvikuitika. Imandi kuwanzeka. Hapana zvikuitika but chikungoti ane kamwe kaufast kainako kana sisi wacho wasipo saka ina do like Bankuru amungoti kakaufast tiudzei Bankuru ndotoziya maini ndine stress mfungeni but andisura kutaurisa muziya aiwa chingondipa ikahint Bankuru because patune zvandikufungira. All right. Ari kuuya hanzi sister vari kuita so vanenge vari kumhanyana General saka iye anenge arida kuuya neruse. Ndazviziva ende vandivavo ndazviziva chete kuti angamboya ega. But never mind. Bankuru makazvibvuma izvi tinonetsana Bankuru makabvuma zvakadhaka kudaro Bankuru neisatombowiriranini. Tambire zvichemo zvemhare. Aihope hapana zvamuri kubvuma Bankuru. Because makadaro hatiwirirani. Shumba tambire zvichemo zvemhare maini. Handitya. I hope so.
Jackie. Mindfulness. Ndauyawo kuzopona isvikewo kapano. Alright. Yo. Makasimba ere mai Jackie. Makadie. Ndinofara. Parisei pamba. Paribo. Kwamukabhodera kunge musiri kubuda kwakanaka here. Ndinobvunza moyo kumba kwangu because inini am okay mumba mangu. Aiwasha. Hamupinduri muchidaro handiti. Imimi muri mwana waMwari, tinokuziva muri mwana wesangano. Ndiri mwana wani? Tinokuziva muri mwana wesangano, muri mwana waMwari. Handisi mwana wesangano, mari ndiri mwana waMwari. Handisi mwana wesangano, asi kuti ndiri mwana waMwari ndo. Alright, chimirai. Hatichadi kuramba tichiendera mberi. Inini ndachimuona mufundisi kuti ndiyo ndizotaura nemi pamusoro pemba yenyu. Ndanzwa kuti pane zviri kunetsa mukati memba yenyu. Ndati ndiuye nditaure nemi sezvo ndiri mai mufundisi ndiye ndinokubatsirawo nemagwaro emubhaibheri ndichikudze kuti munofanira kunge muchigarisana zvakanaka nemwoyo. Wait. You know what, my mfundisi, or whatever you call yourself. If Tom kills Jera, the show will be over. The same reason why God does not kill the devil. Aiwa, mirai. Imimi muri mwana waMwari, muri kugona kuparidza, ndie munoparidzira vanoda kunzwa shoko renyu, not in my house. Musapembedze madhimoni ndikuudze zvenyu. Muri kutopembedza madhimoni pamudemba mangu because handina time yekuswera ndichiteerera zvamuri kutaura. Next time kana mukauya nenyaya dzenyu ndikumbira mugumire padhoo. Vese munoda kuona kana kumwashedzera panze. Handingakwanisi kuramba ndichinetsana nemi. Thank you so much. Musare munyasha, Mwari akuitire zvakanaka. Zvakanaka icho zvona kana Mwari wacho auya. Bondi, it's something that comes in your heart. To make it short, ndruda kuti udzidze kuda munhu not mari. Ndoda kuti udzidze zvinhu zvinoita kuti zvivake life yako. Ndofunga unoziva kuti chainamata nguva yese tisati taona basa. Right now mubasa ravepo, but things are changing. Mbomira ndikudzi. Ndikudzi. Kuparidza unogona murume wangu. But zvese zvauritaura izvozvo tikaswera muno mutakarara tidanana ichasvika nguva yekuti chamuka tane nzara takunzwa kuda kudya. Rudo harunzi chikafu mumba, so stop preaching zvekuti hey Jacob, hey Ruth, hey whatever. Hapana zvazvinondipa mulife yangu. Inini I need money, real money. Ndoda kuchengetewa, uri kuzvinzwa? Okay. Saka kana iwe uchiona kuti haugoni kutichengeta, it's better kuti tisiyane zvedu because inini. Wataura kuti tisiyane? Tisiyane. Yeah, it's God's plan. It's God's plan. I'm tired of this marriage. Mazvinzwa? Serious? Yeah, ndinongoda space. I need space. Maybe also I need space. Okay. Yeah. You don't need space. I need space. You need God. Sha, ndakana mati. 9 years ndina mati. Hapana chachinja mupenyu wangu. Ndakaramba ndichingosafa muichwedzera. Only 9 years. Pamusoro pekunamata kwacho saka only 9 years. Iwe vakanoita zvekunamata takutaura kwako kuti Ruth ukazopiwa umwe mukadzi ukadika, go and find a wife anoda zvekunamata. Inini ndoda zvemari shamwari, ndoda zvekuchengetewa. Mazuva ano zvekunamata izva pana zvinondipa hangu inini mulife mangu kupoza chiwadi. Okay. Saka uchiona inini ndichishingirira kuenda kubasa. Sorry to disturb you. Okay. Nice day. Tambire sisi. Ngamaita basi. Jack. Hello. Haunzwa? Ndokushedza pana. Tukona chafya sechi. Tengera iwe. Ndudyo. Wenda basa rakwenda kwa mfundisi manje. Kunoyoripota tunyaya twako. Vambone kuti mukadzi anochengeta murume zvese. Unozwa ndota. Tengera iweyo. Munhu akapera basa, munhu asina basa. Kana kana unogona.
Chicha unogona. Manduzo, hwachinja unogona. Makuwa zera rako. Murume nemakuwa. Ndo chino hwachinja wakagona muupenyu hwako. Makuwa. Ndakakuzwa ndaneta newe. Ndozi hapana zvori kubatsira. Ruza, sanduta. Nyangonitarisa kana ndichara newe. Ramaziso nyakondona. Lilian. Chinuzoti kana mufundisi wakaudza. Nhasi tu. Ndakuti wafonera kubetsere because I want you out of my house. Like now. What? Out of my house. You think I'm joking? Wait, I'm not joking. Hey. Hupenyu hwako kusashanda so. I need to assess conversation. Anyway, mwari varipo. Jack. Nana kumira shamwari. Ndiona mfundisi wako. Mwari tibetsere muzara nhasi. Mwari chengeta imba yangu. Mwari anobetsera nese nhasi ndiri kunamata. Mwari ndibetsere murume yabude mumba mangu. Because ndaneta naye. Ndomunamata wako kupedzera muzara nhasi. Ndokumbira Lile apa. Kwakabva baba mwana wakabva usina chinhu. Nalati ndatokupawo sechero. But I know sakara. Tokunongwesa kutohera. Wako. Sha. Ndonokuda datira mapurisa kana uchida kundinetsa mumba mangu. Child of your sorry. Get out. Please. Lily. Get out. Pasara chimukadzi chako chimainini. Chikaramba chichidai chachidzinga nacho. Kuda handidi kusara ndichifunga ndikuda kuda. Mira. Ndakuti ndikuimbire. Ndikanziona semunhu. Take your head. Nguva yangu neyako zvapesana. Handichadi zvokutaura newe. Michiri pano, muda zvakashamwari, mandi kuvhurira gedhi kufamba zvakanaka. Mwari wako akutungamirire, handiti? Unogara zvakanaka ikoko kuna ameno, naruti. Hello? Thomas. Kiti yangu yabuda shamwari. Izvozvi so. Ari kutori murodhi. Saka ndokumbira kuti muite zvatakataurirana. Alright. Iri bo my darlings. Itai back. Mozondiudza kana mapedza. Night. Fungai. How are you? Okay. Now don't bother and don't get the ocean from the span. Too much. Don't be okay. I'll say big thing look on the chest. I want to eat mama. Go on and that's all. I don't forget.
Usataka mwani vulia, usataka ngikipet. Wala hivi mama. Kuna imato. Bye. Ba? What the? What's that? Mama muna anakufa chimuyopenda mona alikufema fungai kamuiye kamu fungai Kunaga nanga zakibanda ya zandosi. Jesus. Anaga na simba. Tutungumziweka na staraki. Chimanga kama edzera kujana nzanya mtungo zviziyo. Tufanya ndita siku kufunda mafunzi. Fungai! Big roll, big gun. What is it, mom? Hello? Madam boss. Nee, sisi yako man. Job done. We need our cash right now or else. Yeah, tasa yako cash finish. Meda basa wako man, I'm relieved. At least I'm now free. Good, madam. I'm now a heavy woman, yes? Babongo actually shows I'm now free. I'm free now. Yes. Para tu bolo. Miss Mtebezi, thank you so much for sharing the number. I think this is your package. What? Yeah. What's the update? You know way. What have I done wrong?
Shamwari, ndakapinzwa zvakurudzika. Saka enough is enough. Right. Say so. I said. Boy. Thank you so much. Ndafunga kuti ndimbofanira vafriends angu pamene kuti unozviona sei. Asi kana ndakafonera toaudza atiudzi kuti ndozviri kunoku. Tinongoti svikai kuno unozviona sei. Mama nega fonera mafriends yenyu ka kuona unge zvisingaiti. Mama sona kuti police case yenyu. Mango enda kumapurisa uku mango ripota kuti kane munhu aigara nhumba pagate. Kuenda kupolisi hazviite Fumbai. Dai tatoenda naye tatamutora. Manje apa tatozviparira. Takutongoita zviri. Mama nega zvamafunga kuita kachingoita hei. Kana mafunga kuwafonera chigai mawafonera izvo. Because munogona kutifira kufumba. Pasopinda base. Ndachakuratidza kuti ari kufema. Aiwa kana takuita zvinhu izvi mangwana zvakazonetsa usazonditi makaita navo. Hi, Bessie, how are you? Could you say kumba nekubasa? Ko ndaita emergency kaka diki ndokumbira uba usvike kuno. Fine, thank you. You're welcome. Ndakunda kunopedzisa basa mama. Okay, but uchindisiya ndega so. Chichakaitika nakuona kwepeno. Ndiani? Chichakaitika ndikudze. Aiwa guys, ndozvandakudaidzira. Saka munokwanisa kugara imi pasi. Gara pasi. Inatsuga tora nyaya yako kuti chichakaitika iwewe. Ndandigara pasi kugara pasi kwa munhu akafa. Kwa pane munhu akafa. Usugara pasi tora nyaya yako ndakamira shamwari. Nyaya dzikaidzi nhau dzine ropa ka hatimo munyaya dzako shamwari tagesa maoko kunyarara ini ndaperera guys ndaperera zvangu kuti munhu kuya nemunhu akafa toenda mujere shamwari unoenda mujere wega ini ndandizipindire nyaya dzako ini guys tamirire panapa ini ndakuenda ini ndatapinda mumafaro so ndoshangatiedzere panapa takutoenda zvedisudaidzira doro shara izvitutu pamata zvinoda vasikana maakudaro ingogarekani ndiri kuudzai nyaya yacho chero maasada kugara inu chimirai ndingokuudzai nyaya yacho hanzi mirai ndikuudzai nyaya yacho ngogara ina handisi kugara unoenda kwajapshamwari hatigare zvisina maturo miswa baby abando boga ndomesela wakandisiya ndiri mudzara chai Gire mandidedza njokamboona pakati pamukuru wako neshamwari yangu yaya saka pamakutengera shamwari yenyu pane zvamusiri kunyatsonzwisisa zvisiri kunyatsondijekera kana ndakunzwa kuti kana usati njokamboona kana rimwe zuva kana chakamboona kana kumbosuspect makutengera kuti shamwari yenyu ini ndoita zvamaita chaizvo
Aiwa, musandinakidzi. Izvo ndikuzviziva. Ndakatopfuura zvazvo. Iwe mwana wamai vangu. Pepe mamusingazoi ndiri mwana wamai venyu. Ndaizviziva kuti pasina kudzinga ndingori newe nanhasi. Apa mukuonda mazuva ano. That's why. Chiko chikuswera. Batsiro mwana wamai vangu. Usaswere chinhu nechiri. Makuda yeubvunza kwandiri manje. Sei muri kufungira kuti pane zvaitika? Zvandakaona. Hau. Kana iye wacho mazuva ano achadi zvekutamba-tamba neni ndobva nenyaya papa. Sisika, matanga kuti neshamwari yenyu pepe makadzinga. Murume wenyu ende sokuti hamuchatotamba neshamwari yenyu. Muchagarisana nevanhu here. Mubado. Timbudza sei muri kunyatsomususpect. Pane marumors ari kungotaura kuti varumbovaona vari vese. But zvinogona kudaro. Because I still remember pane musi so wandikanzwa shamwari yenyu ichiita kudedzera ichipopota so. Ndazobvunza bangu kuti chichiri kuitika. Watanga wanditi shamwari yenyu iri kuvada. I think ndo pakatangira nyaya yacho. That bitch. Mãe, vou encontrar ora. Vou por aí, mãe. Chingoisa ruoko rweikara. Mama, esse foi o que também vai mvura não. Mvura? Ndifungo kuti mvura inoite. Rege ndimbomu. Eso. What's happening? Fungai. What's happening? Mama, we are finding some more. He's breathing. Mvura. Akuchungado mukaka. Fungai. Daita zvese zvarambezvo. Wakumvura yakumbomufura mufu. Yati mama, ndononge ngachibhoira achisunudza sunudza maoko ake. Asi kumugara munhu wacho ake ndimbonofurwa nemhepo. Saka mudongisiya inini munomu ndega. Ke ndimbofurwa nemhepo. Usikani mukandisiya ndega munomu muda kuti inini ndidii. Hapana option eke ndimbonofurwa nemhepo. Saka ndokudawo inini ndipigwe nemunhu munomu ndiri ndega. Thank God. Oh, thank God. Oh. Oh. Thank God. No, wait. Zigama. Wait. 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 Fungai. Thank God.
Tuite safe kwe. Nombomba mvura. Nombomba mvura. Tuite safe. Wait. Sit down. Manje poritira chanorityire because arikuratidza tachiri kubatswa kuzvona asikuda mvura here kuti tawane pawa tipe mvura timbompa mvura zvishoma chi unonzani? Ndinoni meni? Ndinoitwa kutenga. Imbomwa mvura ndinyatsokukudza. Ukwanisa kubata kapa. Sit down. Sei, guys. Huh? Sorry. Sit down. Sorry. Hey. Now uchipatanga warikava. Kana wazorikava ndichazokuudza zvese. Sit down. Don't sleep. Better. Sit down. I can't remember. Hey, she. Kana wazorikava ndichanyatsokuzokuudza zvakaitika. Andi. Mbopora anditi. Oi. Kwanera nepano. Zvatichatoona munomenoti pa. Haikwi. Yesika murungu wayo kwa usikusimuka vana. Shamandani. Kwaneza. Ndakarara. Ndauya netsoka nhasi. Kuenda. Soshia mari chani. Zvashuwa. Sora. Saka murusei. Kuri kusei kumba. Kuri nanako. Ndatozoguma ndarara ini. Ndatoona kuti vanonoka kuuya naichatokukota uchauya. Ndaishuya. Sure. Saka ndakupisa uba usunzwa kana kuda mvura. Ndikutoda mvura. Ndakutobvunza kuti musikana wakaripi. Musikana wangu ambobuda. Musikana ndiye mvura. Ngafani nyota. Chitomwita ganga kandile. Kana nini ndoda kutotoa ndite ganga kozi ngombe wangu angabuda nini. Nakuti zvimabheki. Shamwari nesi nayo. Nongoziva wani. Kamwe mwari ndiye chaiyange. Musadaro ishoka. Mbobuda. Hope ukazowana ari nananti? Mwari vanenge vakazonzwa munyengetero yangu this time. Thank you.
Alright. Let me do my job. Kumba kuri right. Kuri right tanzwa nekupisa uko. Ombre kuma anga kukupira zvine tambo zvese yakasvika. Saka unokwanisa kuisa pakuputsa kana kudora muzvese. Thank you. Okay. So okay. That's not I need meeting up. Semi la club then at BSO. Mukuda kuswala. Ka Brazil nika. Yeah, da kuswala. Ha? Ingondita zvinhu zvingori simple. Zvingori nice zvokuti be wangu sekerero pane vangu. Zviziva wai. Name. Kuti zvinhu zvitopedza masikota. Sina ningento musi. Apa. Sorry. Yatsondisa shwa kozi ndakamuwana ndatamba. Usadaro kaneskani. Usaiti wangu usingazvizive. Hey, shamwari mati break up on hazowandisa sei. Asi vakuru vanoti chavavana batisisa mudzimu waupika wini. Taura. Ndakanga kutonga na stingi mema. Tuzoti zvishindika mbweka wo. Sinza tu. So that's Dina has Reja. Yes, Reja, Pashama. Hi, honey, how are you? Hey, how are you? I'm good, thank you. I wanna used to call Saganda to Yeah, sure. I just tried to call you, but you are not picking. Okay, fine. So, how is home now? Okay. Please, I will put my mkadzi and I because we're almost 20 minutes from now, and we need to go out right now. Yeah, give me 10 minutes. I'll be done. That's almost prepared. Yeah, just I don't know kusvika saka patozosvika ndandatofaniwa kupinda kasi imunhu fano kusorora saka patondipedzavi ndakuda kungoti wawawa ndokandato. I always told you nyaya dzako dzana hairdresser idzi kuti vanouya panguva isiri fositekuudza tikana tichibuda ngatingobuda izvi saka ndofanira kuita sei babe kozi iye ndiye anono. Okay, fine babe. Sungokadzisa zvinhu zvakuti bude izvezvi. Okay, thank you. 10 minutes, please. I love you. Okay, thanks so much. Love you too. Okay, bye. Mazona makapinda. Ewe, ndakamira nemwenga. Kwete ndicha. Handikuzviona. Okay, ndinotore mari yako. All right, son.
Sure, can you move on Maria? No was doing it in that one way transport. It's a bus. Secondly, Panchami, Aguenda. Mina and Shetty get the seats. They get the one to put in the one grab on corner. Okay, fine. Are you okay? Yeah, I'm fine. Queen! Come here, guys. I'm dropping this. That was nice to meet you guys. I'm sure boys. Otherwise, good say. Saka kumba kulise iko ndaisawira dzangu. Ngobva tisawira dzangu. Kutarizwa kuti tiri mombe kana mbudzi. Ishona yetiko yera. Ino masinenge makushandisa. Ndizvo makasiya matita musuya zviya. Ndaitofunga kuti hamudzoke musambi. Ndatadza kuita zvakadaro zvinhu zvatakaona zvinhu. Munhu yanga akafa zvinokuza. Ndatikuza kuti vamwe vakasunga ishandisa ifeno. Uri kutaura nekuti akaita sei? Ndinenge kufunga kuti ari njira. Zvino ndichitofunga akaita. Ndakashamisika kumuona ari panze. Ndikamira masira kumira munhu akafa. Chaigoreka ukatya mazere. Zvinotyisa zve. Vanhu vakaona ngotorana navo. Ndinozoka bazanda waiza ndesokufana kuya kuzondakaona mufuyo wenda akashokeka. Katya. Asikana. Chasaka batira vanhu pamukudai mukwende. Iwe muchitofunga kuti zvakanaka. Nekuti kudenga kuna Mwari. Aiwawo zviku. Mwari wacho akambomuona here. Yakangotedzwa kuti Mwari ndiani newe. Unozvamwari. Ukanganisirani kwemwari. Hamungazvinzwisise nekuti panguva yamakauya makangondisiya. Kuti uchengete chituna ene newe uzotimirire chituna. Munhu akafa. Imbiswa munhu. Tokoshesa bhawa. Naitototadziswa kufanana nemunhu atopaki. Kana Mwari chero vanongokuda ukubhawa. Mwari nhala chacho nemunhu akamabhawa. Makuda kuti zvikanzvimwe. Hakuda zvekuitisa munhu zvemene. Tichienda chete kumabhawa apa tichitamba testa wakutanga kuchisa mazuano. Basikana. Sero zvako bhuye ndakatonyatsokukuonesa ndakati vade kugara pasi ndakuudza. Kozi waisatoziva kuti munhu uya akafa kana kuti mupenyu. Ndachikuva kuti akafa. Waifunga asi wangosiri kuziva. Munhu iye unogona yekukunda. Ini ndo ndakamuona dzangu nemasiso. Hauna kubudisa munhu kukulabha kumuona kupi kumunhu iyoyo. Okay, never mind. Zvakatopera kozi panguva yamai pano kunge muchindibvunza yakadarika nawo takutaura udzine nayo. Zvomukazobva zvikomba sei? Tinodaika nesister wako. Kudenga kuna Mwari vanosimudza marongo asikana. Kubva muguruva. Mwari vakazongoita kuda kwavo zvakaita. Akaitei Mwari? Totonzwa nemi zvekuti kuna Mwari. Makuziva Mwari nhasi but kumashuro tenda tese kuclub kuda kudza zvamwari izvi iwe kudzikana tora tofanowira mberi nenyadzi kana makatenda ndepari ava ndichakuta mukana kuti uzaine zvakafamba kotsenya kwena kudai kutsvagwa waipungwa kana bhidhi yeboka neshure sisikupi kana kuti kunzi kutsvaga takuzitora kadinga dzake idzi ari kudizita kunoona kuya esi so nervous. Maidzi aripo zvakakarara angachimbotika musoro but haachiri fine. Mazuva ano handichaiti zvina wakuita seigona ndingatokupa izvozvo. Groceries hadzibata asikana. Wakutoita zvokutoti padringi munhu watoita kwanaye ipo pamamhande iweka. Mazuva ano ndakatendeuka kuna Mwari. Waregedzai Mwari ndianiko? Sana ndizaya. Sura kwatiri Mwari ndizvika sakambozviedza zvibhadhari. Kula mari begi. Saka mari vari kumazuva akasikana. Asi ndenga dzenyu mazuva ano hadzisi kukupa here. Nesu tatobva tatotraya kwedu gosi. Kwete problem. Mwari yatsvakwa. Come here. Honey. How are you? That's amazing.
Baby, come here. Okay. Yeah, it's right. Così, spesso facendo un po'. Oh. I am a pagano. Oh. Easy. Guys, Japan, sir. What's name? What's his name? Andre. Okay, I will let you. Nice to meet you. That's not. So nice to meet you. So nice to meet you guys. Thanks so much. The movie and was genuinely showing some side. Thanks, guys. Bye. This much interesting. Guys, something. Now that we go down, the Punda Mona, I'm going to drug book. Yes, that's not good to do that all the time. It's a that's a guy in aku sikuti ndakudzingai asi nyewe ndakubuda ndokuda guys Geza hande geza handi munhu ada kuenda Okay girls, bye bye, see you next time. You went to just struggle. Kana, don't go guys. Bye bye, see you.